Masquera say muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Nyanda na nasinya itikapa masowe. Nunzi bana ngazibaba ukonzeresa bongozozo. Mshure mekunge vaudza vana kuti bamnini wavo ndivo vakauraya baba vavo ende zviri kunzi vari kuita basa rekutora ivhu paguva rababa vachisandudzira mhepo kuvana vavo. Muri Zimbabwe nyaya yamuchazvinzwirawo mega pavidhio radao kuratidza iri. Video ramuri kuona chete chikata mamwe mapatsi nekuda kweviolence guys. Hatibvumidzi, hatitendere violence, saka tichaita tichibvisa mamwe mapatsi ane violence pavidhio iri. Tiudzei zvamuri kufunga mucomment section muri Zimbabwe. Ndakumbira kumbodota. Kumbira hangu kuti aziasi. Abvura maoko nemakumbo nobva ndaenda panzvimbo. Nditambudza mani. Ndisangane mhepo dzenyu. Aiwa ndazviita basa rekutora manokora ivhu makuwa. Vachiita munzve masiringi titambure sino kuti makauraya baba vedu. Kumbira mudoterepo apa. Basa rekutemera nyoro panhengo dzenyu. Kana munhu akasalenda wareve zati kudenga kune izva munoita mudzinda vose ndinoda ino ndimugure kwavhoka aiwa tambotanga so tambotanga sara